mwana ari kujimu asiri pamba akanga kuti zvake kanga akura ndandarira mwana akura kati ndikati mwana ari rwari kuti kuti mwana wedu ngaabikwe tsika dzenyu vechivanhu zvaaita ngavarambe vanazvo vanoti vachatera mushure medu kuti mwana ngavatanga pekutanga ingava kauya vanhu vakati lero riteni isusu takungotera kumashure kwenyu nekuti imimi ndidakarera mwana nhasi vachinja bidigo mari yacho vakatitambidza imiteni ndakaendesa kuna natesha mashure vakati aiwa zvinenge zvanesa zvesevavana mari yavo choto chedu chekutanga ndovakatenga kuzibatira zvichiwirirana mune zvakanaka nhasi zvaipei plus misha havana munhu vakamuchengeta kana tamusora paheya misha vakatengesa mafurikule vakataura kuti hanzi zvameda ndiro rehure saka vanoziva sei kuti mwana mai vake vakamupfekedza anga ari kupi anoziva sei kuti mwana wake iro ranga riri hure pa15 years yona ndaiziva kuti chihure chachona chinomira sei chakamira sechihure pamwe mwana womujanga pamwe mwana womutuka kwaimika handizvozvo handaimutuka mwana achidaro aituka mwana amurowanditika ndoba akapedza kumonani but now is claiming kuti mwana ndiwani ada kumuviga pachimuslim asingazizi misha imwe wandia ende muchipaka aibva kumusi kadebva kubhawa muri chichamikira ivo vachiona kuti muslim atinzwisise kuti mamuslim anosamba njere mamuslim anowadore vaitodhumana namisho wacho vari mupa asi nhasi unoda kutaura zvokuti munoda mumuita vachimuslim ndakangoti nyaro sambova nyaro nguva yarema zvavachivotiremekedza mukadzi wavo ari kupopotera mwana chida kunzwisisa kuti ane chidzingo chipi kakunzi mai vamisho ende ari kutaura zvabacheredzwa kubva kwatiri isusu ana mai vamisho anopowaniswe iye akada murume handiti achiziva kuti ane mwana wake ingakamuchengeta muchengetero upi kozi mwana kana kumba kwababa vake kuweekend anozvigezera anozviwachira hakusi kuchengeta mwana ikoko hakusi kuchengeta mwana mafotos avari kubudisa kuti anzi akamuchengeta bvari mudiki mafotos ayaka they make no sense nekuti vaimutorera mafotos akatorwa vari mumaperi kwati izve zvichikabva nemipanapa pavhuranda pane mafotos akabata munhu unoona kuti pamba paifidzi pacho pava kuramba kuti mishewa chini ndiri mainini vacho ndimunina mamoto nyaya iyi ichapera mishewa kadza pakudzana ipaifedzi sevakadzidza vaenda varaitu vazoenda kukuwadzana aigara namamwe vacho achibva kumba achiita zvekuti wiki raari kuda kuenda kwababa vake aiwa misho mwana aida maparents ake ese handiti isusu hatikumboti misho anga asina baba vake aida maparents ake ese but chatiri kuramba ndichakuti vaklime kuti ndakadhambiwa misho ndikazomuchengeta no misho aizvisarudzira kuti wiknet ndaenda kwaobuda oenda vaigara vachingomharasa vaigara vachingomharasa pavamushonga misho ari peni vaigara vachingomharasa vaigona vakauya igona kuzorovera madiro pavangoda obva oenda that's why handikona vakatara vega kuti ndane peresina tarai naye ndamurova vari kutaura zvekuti anzi akatiza murume vari kuti akatiza handiti vakataura akatiza murume anonzi chinamura ndozvavakataura vane listi rachinamura raakarora kunoratidza kuti ndimurume wamushonga angarofiya amuri kuona vari kuzvifumura vana hunhu baba tambo vanyararira vanyararira kareba kati vana hunhu vari kuklema kuti hanzi zvoni akaindonijambira mwana achaira vakambogara nachaira kupi kwavakajambirwa chaira ndokora tinokumbira nizokupindira vavo chaira igona vajambirwa kuti hanzi aramba chinamura ndebaba vachaira vakaona nguva vakwana vatsvake jesa chawanika way forward neamanzwa kuti takangomirira kuti koti chati kudii ndochisofa ndozvatikosii yati ndavike vachimuslim kureva kuti kubva nhasi kutotendeuka tamamuslim nekuti kana koti yaona zvakakodzera kuti avige vachimuslim iye asi muslim waikumbunyikiza chituna kuti achataura mwana waidai da chimuslim ka ndambokuudzai kuti mukangotariswa apa pamane maresults
ekuti aida here chimuslim kana tanga asingachidi chete tungangotarisa kadai idheira afa makuseni achona asati atoenda vakabraya poko vakadya singadyi muslim ndisingatomutare zvaakaita zvamusina kuona ndichingotaura zvamuri kuona izvi this pig inongokudza ita kuti mishow muslim instead kakoti dai atoti mishow ngaanotumira kudreams akanzi arare mudreams ball nekuti ndomaanga ari ndomaifarira gaindo dreams unorarako vakada koti kadaro perfect kwete zvemuslim enge suti tasambozvirambira but zvavakuzoita zvekuti vakuda kutoti svetuka zvekuda kutoti jamba ivo kunge isusuwo tisina basa izvo zvendesingaita mwana asve munhu kuvantu sai chokwadi here kuti nezuro vakauya manheru kuma7 vachida kutora mutumbi so we heard from the offices anyway kuofisi vakavati chini vakavarambira tasai vari panonasi pasina chitumbi nokuti vakarambira kunzi hazviiti kuti mutore mwana uyu pasina mai vake hazviiti kuti mutore kuti amuswere thanks amaina Michelle angariri hure vakaita vakadzi vangani baba vakaita vana vangani vane madifferent mothers havana mwana 1 ana mai 1 vakachinjanisa vakadzi kunge hembe mazviwa iPhone yavari kushandisa right now ndeya Michelle yababa asi vaingomuharasa mwana vaingomuharasa aitwakakulesi akapupaka murume mukuru anenge aona kuti zviti manikname evanadi ngaamboiti achikura because pakusakatiyolanda angari hure yolanda angari hure rekuti mwana mudiki angane 15 hure hwachona angahutanga nguvai hure yolanda angahutanga nguvai oda kuziva mutemo wechimuslim kuti unobvumidza here kuti baba vafambe vachizvidyara vana kunge muti nokuti vanoisa vana vake vapanomwe nomwana amai vake saka chazoshamisa nhasi pana Moana chii ane vana vangani tuka wedu kuti hure nezira ndidzi maida zindorore hure angatongosangana mahure ega vane vana vangani 7 vana mai vafirst born ege vana second born avana masecond born kwaiva amai vari kuchemera mishongo mwana wavo vakabvisa magirazi vakapfeka vatadze kuona nokuti mishongo yakaita kuti hauvaoni bhidho wachona anotendawo zvavo kubvawa ende anomwawa zvese anoita ende vaitomboenda futi namishow wachiona kubvawa kwacho vaenda vese mwana wastepmother wacho nevari kupenga kunge amhenamheni ngavagarwa nemhepo yekumusha kwanamheni kwavo ende mukadzi wachona aranga ritoriwo hura mebhidho wacho vaipinda kubvawa takavazira kuspasi ndiri wetress wobuspas kubvawa iro ihuri rakatibva magirasi kwaiva chiredzwa chavanotaura vanoda chiredzwa chechi ndavapiwe nemurume wavo chiredzwa chechinotakachengeta mwana wevanopiwa nemurume wavo pavakadanana nemurume wavo vaitozvizvati ane vana vake hakuna chiredzwa chavanopiwa vaiwirirana pane pavaitambidzana vakatobanana vakatobhadharana kudhara uredzwa hwavo pane pavaisangana pakati vakatowirirana panyaya dzavo zvechidoko zvauda kutitire mapengera vari kuita kaavazopenga pana vavo vazodira kupenga pana Michelle pana Moana nekuti aita celebra mwana aitsvagira mari yake vana vavo ngavadzidzise kuti vana vavo ngavatsvagire mari sematsvagira anga achiitwa naMoana mari chete nokuti vakaberekawo vachazvonopanana ndinoda amai doko dakamuziva kana kuchishona kana kudzidza pamwe vanenge vasingazive chimoziremu anozivei ini ndini mai vamai mishi tichiona mai bhidho mwana wangu zvakare chanongoudza ndechekuti hongu vakachengeta asi mwana wenyu namebhidho wacho vangotoriwo hure rekufederation kana iri nyaya vauka muripo vanotopuwa nevekwaamuli vachitenwa kuti wakaita basa wakachengeta mwana wangu ende zvinhu zvinotaurwa
mwana tine dzimwe nyaya dzatinoda tichitaura pamwe toita dzimwe nyaya dzatanga tiri kufanira kuti tiise musoro pamwe chete tizorodze mweya wemwana tozomenoraitotaura zvekuita nenjapisi yekufederation shona ari iyoyi njapisi haana vabereki dai vainawo vabereki mai aka dai vambomudzora kuti kuda mazviri izvi hazvisi zvenyu zvinozvavingani in other ways choose wachanga ari munhu wemahuri anongoda mahuri bcause maibhidhi vacho wavainavo vava toriwo hure rekufederation totoziva saka anga ari munhu wemahuri saka ngaasatuka vamwe kuti mahuri nekuti anga ari munhu wemahuri nezuro takanyarara bcause tainyengerera kuti zviite zvinozva ndichanyengeresa saka vatangomirira kuti nzoti koti inotitika Moana's drama.